Time badhara mari wacho amusatone kufamba nendima. Badhara mari rudiwa nemupesa. Matovhara zvinhu zvakawanda ipo papo. Dai bisa mari dara makataurwa kuti munouya nebhofoni ipapo. Nefoni. Iphone. Inobhadharwa. Wambowana tenu jamani. Nefoni. Iphone ndipo bade titaure naye. Ngogorwa foni enya bade. Chakune mazera ebile. Changamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya yaunzwa naDouglas Gwanire. Adaidza Fanuel Chiyambutsa. Nyaya ngeyekuti uyai kudare mutiudze chamuri kurambira Kutora Mbatya dzemukomana wenyu waitishandira pamba pedu. Autaura izvo ndiDouglas Gwanure achitaurira kuna Fanuel Chiyambutsa. Taura dinzo Douglas. And I said, no, Chiyambutsa awaira. Anzani. David. Waira. Anzani. Levi. Kana muri muno mutaura muchidaidzisa. Kana mapiwa mukana kutaura. Levi. Akasvika apuwa basa Pamba. Vakachitsvaka basa Pamba. Kubva basa riro vafudza mombe dzake kubva ndauyiwa muchibva kubasa vaya muna December imomo. Ndangogara naye 1 week. Musi wa13 ndienda kudzoka. Inosenze. Iwo akato indida kuenda kuoff. Vapa mari yavo. Ndikazvapo nezvindavapo zvingovapo zvavo. Wakaenda kumba kwavo. So 13 nani? 13 January. Goreni. Last year. 13 close abroad. Naenda South Africa. Mzwa 14. Ndakasvika mzwa 14 na half past 7 makuseni. Sawa. Mzwe Sunday yacho. Sekuru waifa kuita kupfudza kunana ravo. Ndakadaira foni yakabva kumuntu wake sekuru waya hawana kudini kuuya. Ndikati mbofonera kumba kwavo kuti wakanzi chii. Wakati iwo wafonera kumusha kwavo zvanzi sekuru akatobve kuna 11 kumakuseni. Wachitaura kudzokera kubasa. Asi kumba hawana kudini kweda hawana kusvika. Wagara watsvaga munhu. Mberi kwakaita kuti 2 weeks uleji hakunyanzi kumheni kuti hawana maindo ekwazi. Wakati hangatichende ngatiende nebhegi. Since munhu tisikumuona hatinozive bhegi rawane bhegi rawakasiya pano. Wakaenda nebhegi wakawati bhegi dzokera inaro. Kubva ipapo hanazoona munhu akavachita mabhegi. Bhegi wakazouya kwedu wakanzi chiendaika nebhegi wakati hawendi naro. Chiyambutsa akazoita sei? Akawanikwa here? Akadii? Chii? Handisati ndaziva kuti akawanikwa. Akashaika here? Iye River akadii? Kunzwa kwenyu? Apana zvinhu hapana ndati ndazwa. Up to now? Iyo iri kutaurwa kuti ngabvunze mibvunzo yakawanda pamwe mune mhinduro kana muchatijekesera. Chokwadi. Mfumo wangu ndainzwa
akinga akusenza kwa mukira nona yotara kusenza mimi munondiziva hiyo nomondona ane mina ndozifuta andozi kuti chakanishwamisa ini ndechekuti ndakazoona samuel akusungisa ini ndisirozi iwo wasikandiziva vari kuti imwe hamundizivi nauya nebhegi vakandiona here novana nebhegi vari panapa wakandiona ndakatuma sabhuku wangu nemudzimai wangu vagonzei vanhuva kuti wakandiona masabhuku mairi ndo akaenda kuzodzera mberi saka iyo ndo akatopindire zvine kuti wakaona vari kupimba wakaenda paondo taura tinzwe mai makafamba sei takasvika wafanirwa kuti wakazvizoitakasikuona mai takada kusvika kwasabhuku sabhuku wani hamuchazii ndobva wazotititirembakwanikasetakwakufanira saka tasvika ipapo mubaro wangu asipo vanzorwarumu babaina mai nemwana wavo mukomana kuzoyava vechiveinhu vakazoitaisa saka wakati munhu ari kupi vakati kushanda anga asvika kwawo here kana kuti anga asina kusvika kwavo munhu akabva musi wa 13 January kwenu achienda kuno wakamisa vakati vakasvika vanzi vakasvika zvekuma 7 akatosvika akatosiyira mudzimai wake $140 zvinenge kusati vakasiya saka ndokurara Saturday ma 14 ndokwaifanirwa saka vanhu vakabva kuma 11 kwanani havana kuzosvika ndopatakazviko Saturday around kuma 7 kuti munhu wekuti waiti kana wakaenda vaiuya zvekuma 5 vasati vaenda saka ndavadzavoenda kuma 7 ndoguma ndafonerawo mina ndichivaudza kuti sekuru havana kuuya saka sekuru ndobva wabva wafonera aripo muti vakanga avasabvira yakanga vatabvira basa ndobva wamufonera kuti sekuru havana kuuya kunoga tisizo kuti chii saka ndobva wakazofuma iye nyakunyakuzira kutsvagira basa achizoenda kumba kwacho yazanda ndobva wakanodzwa kuti munhu akabva panapa nezuro kuma 11 iri Saturday 12:14 saka isusu kwenyu right wadare nyaya yakwamuri kunga mibvunzo but ini ndinoda kuti ndibvunze kwamuri uyu Livan ariko here kana kuti hakusisina inoti inini mhinduro yangu ndeyekuti Rivai hakuisina ndekuti handisi kumuona kubva pa14 ipapo kusvika pari nhasi 14/23 kusvika pari nhasi saka handingatauri kuti ariko kana kuti akafa woenda kuseri kwechuru timbonzoti chi kuti mupenyu here makaisa police report takaisa kudhara padara pano ndiri kufamba timbonzoti muraungatitaure kuti mupenyu here hasi mupenyu here zvakamira sei chimboendai ngaamboende kuseri kwechuru modzo motoenda dimi mune nhamo iyoyo tinzwisisa mobhadhara mari inodiwa kuseri kwechuru haina kuwanda kudai moende modzoka Atimbokudei. Chiremba ikoko chiremba asvika achiti ndaona muri mbiri asi pamwe mbiri papa ndaona paita dambudziko remusharukwa akashaika baba vakukanuka nekuti matauro anga chiremba wasina kunzwa chiremba bvati hamunofambira nyaya yemunhu akashaika kuti chokwadi kanzi munhu amafambira yekuona hasi mupenyu akafura
Zvakapfuura ndikuona baba wavo musha kwavanoberekwa ndiwakutofungidzira kuti nguva ndawakapfuudza munhu, asi ndikuona wasiriwo wakapfuudza. Saka da kuti muri mbiri mubatane, muzive chakakonzera kuti munhu afudze, haana kuyambuka achidzoka kwangaenda. Saka da kuti zvibude kutsinza kwakaberekwa, zvisabude pana chiremba inini. Zvine muzwa muchipupura zvinenge ndaita sezvandagona wakubvunza nababa zvikanzi iwe baba ndikuona musha mako hamusi kugarisana zvakanaka, hauna matare nemusha zvikanzi kogona rava ndiri musha menyu nemachira matatu aripo. Zvikanzi nababa handizvizivi, ndakangozvinzwa chikura, asi mukura mamweni anakubvira ndase ndazviona nekuti ndangozvinzwa zvitaura makuru. Zvikanzi uri wazopatika here watorerwa munhu zvakare, uye zvausoda kuzwa pfuma here. Zvikanzi ndoda zvandingazvisanya iwe musha mako ine zvakanaka. Zvikanzi pari zvino vatibata semhuri, mundongadzire mbudzi dzinosvika 6. Pambudzi 6 ndoda vati mufanira kundipa 3, kunyange muine 6 dzese, asi kwanhasi kana pamunouya mufanira kundipa 3 dzichasara dziri kwamuri ikoko, dzichibata bvute rebasa randira kuita. Muzondipe memega makupembera nebasa iri, nokuti ndira kuti muzive chakakonzera kuti munhu wenyu uye zvepaari. Saka mhuri yaita saizvozvo yakubhadhara mbudzi dzayo 6, vhova tsanangurwa nakuremba zvoita kusvika kumba wanoita zvichiti mazuva macho mashoma ari kuti mudzoke mega muchindoudza zvandingasangana nazvo, uyezve nezvinoita munhu akasaka. Pane zvandasirira zvandawedzera handina nosezveshuta mafambiro aperesenamii. Saka kuna mambo wakubvisa mbudzi mbiri kuti basa rindofamba sekutaurwa kwaitwa nachiremba. Handingofambi pasina kubvisa kuna mambo. Mazvinzwisisa here? Watauri Chikambere wakuti pamusoro pembudzi dzamatsanangura nachiremba, hanzi namambo ndiso ruoko rwangu ipapo munobvisa mbudzi mbiri kuti zvamanzi nachiremba zviite zvifambe zvakanaka, munobvisira mbudzi mbiri kuna mambo. Tabvisa mbudzi 3 kwaidzi, handizve ndatabvisa dzichibva dzasara 3. Saka panhatu apo ndo pandisingazonzwisisa kuti mbiri dzacho dzichaenda kwamambo here, uyu kune dzimwe kana kuti takutobvisa dzafa here. Ndo pandoita kuti ndinyatsonzwisisa nekuti handisi kupanzwisisa. pamusoro pedzachiremba Pamusoro pe3 dzasara panodiwa mbiri dzinoya kuna mambo. saka ndo zvandikuti inini, saka dzakutozenge dziri 5 handizvo. Chiremba pamusoro pezvozvo chingamiri, asi mbudzi dzendataura idzi handiwo muripo wamucheriwa, asi da kuti tichazotaura nyaya dzemombe maona munhu akapfudza munhu wenyu bega makuziva ndikuti taure zinyatsowirirana kana maane chokwadi chamunenge manacho. Uko zvine zvachitaura nyaya dzemuripoba tichataura namunhu wenyu mega makundiudza kuti ari kunzi akauraya ndininge zvabuda zvidai makundiudza ndimega zotaura nyaya kundiripo. Izvo zvataura nyaya kuti vanhu vasati maona. Maiba mbudzi idzo mbiri dzinodiwa namambo idzi dzodiwa zvadini? Dare risati ratotanga kuti zvozvo zvifambe munhenderamo. Dzodiwa zvifambe. Maiti pari zvinhu zvachapana Zvinounza rimwe. zvichitambudzwa kuti
Zvinotaurwa Yeo mukoma Robi hamuna kutaura nenyaya yezvebhegi rakasiyiwa kubva pagwaniro chiremba ati chii? nyaya yebhegi nemubvira kubva nezvayo nekuti kuda pamwe pachazobuda nyaya yekuti mufi akafa sei pamwe ndo pachazotanga paudzwa nyaya yekuti haina mubvira bato nezvayo. Nyaya yabato nezvayo ndekutsakatika kwemunhu chete. Kana iwo pachazvaona ngokubvunza kuti nyaya yebhegi yodzokewa sei, asi wati pamazuva mashoma shoma muchadzoka muchizivisa dare kuti mufi akafa sei. Shaka singarambe takamira mofunga muri panze modzoka next ngaiwe mototaura kuti munobvunza next matter